mutungamiri wemene opposition nyika yezimbabwe vanelson chamisa vanofara vachicongratulata aiwa new president weSri Lanka watiri kuona kuti aiwa akanga ari mukomana opposition atiri kuona kuti aiwa anomukongratulata kuti aiwa finally azokwanisa kuzokunda aiwa vakanga varipo the ruling party yanga iripo kuti aiso change munyika yeSri Lanka inozikanwa kuti iri muSouth Asia. Sanapinda mashoko anobuda achinyora panapa congratulatory message achifara nuribva subscriber wolaika wotina on the bell icon anoposta his picture ramuri kuona iro obva auya achinyora achiti congratulations to the new Sri Lanka President Anura Kumara on the victory in the Sri Lanka presidential election. It is a remarkable turnaround for a man who just won 3% of the votes in the 2019 election. President Anura Kumara Disanaki won the 2024 Sri Lanka presidential election and he will be the 9th executive president of Sri Lanka. Congratulations Sri Lanka. Mashoko anobuda togona Nelson Chamisa sima shoko aiwa ekumukotedza kuti aiwa finally as a opposition member ndozvinomupa hope ndozvinomusimisa Nelson Chamisa achiziva kuti aiwa things will come to pass. Nguva yavo yekuenda inozongosvika aiwa vakomana vopindawo. Ndo mashoko anopinda achitogona Nelson Chamisa achimukongratulata. Tudze mafuro enyu kuti kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa pinda kucomment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.